Nhasi tiri kukurukura nezvechinamwari, tichataura nezvemubedroom. Saka tiri kuti vanyarikani mose mombosuduruka, tine chirongwa chechinamwari chinobata bedroom kit yese. Saka tichange taakukurukura nemi. Tinoti kwaziwai machembere mudzimba umo, kwaziwai vasikana, vana mai. E, kana tichitarisa nhaurwa dzemubedroom medu, chatinotanga kutarisa ndimai vanogara mumba imomo. Tichatanga nekumadzimai akaroorwa, ndozoenda kuma single ladies, kureva kuti vakadzi vakasiya misha yavo vachiida, tozopedzisira nekuvasikana vasati varoorwa. E, kumadzimai akaroorwa kazhinji tinotanga kutarisa pachina Mwari kuti mai uchiri musikana usati waroorwa, dzidziso inotangira uchiri kumba kwenyu usati waenda kunoroorwa. Saka vasikana kazhinji vanokurudzirwa tsika nemagariro pamagariro edu isu vanhu vatema, ndo dzinonyanya kukurudzirwa kuvanhukadzi vese zvavo vanochengetedzwa mudzimba, zvine unochengetwa naambuya, naatete, namaiguru kana kuti nani. E, tsika dzedu pachivanhu chedu sevanasikana dzinokurudzirwa kuti mwana kana achinge angosvika bedzi grade 3 akufanira kuziva kuenda kuchina Mwari kunodzidziswa tsika nemagariro anoita mwanasikana pamba paakaberekwa kana kuti paari kurerwa ari. Chinamwari chii? Chinombori chii? Chinamwari munonzwa tichitaura tichiti chinamwari, e, tiri kutaura nezwi rechiMalawi rechirudzi, asi pachivanhu chedu idzidziso inoitirwa vanasikana vese zvavo, magariro avo avachazenge vachiita vari mumba mavo, nenhaurwa dzechikapa, nenhaurwa dzekugeza, nenhaurwa dzekutsvaira, nenhaurwa dzekubika, nenhaurwa dzemamekapu kusvika kuwivhi nenzara dzemumakumbo nedzekumaoko nekukwesha mazino, kusanhuwa mukanwa. Saka izvozvo kana tiri kuchina Mwari tinozvibata zvese izvozvo. Saka zvinotangira uri grade 3 kusvikira wasvika form 4 kana kutosvika form 6 yako university usina kuzvidzidziswa, unofanira kunge uchizvidzidziswa kuitira kuti ukwanise kuzogara mumba mako neshamwari yako yaunenge wazvisarudzira kugara nayo. Saka tichitangira ipapo tinoti isu mwana ari grade 3 takutotanga chinamwari. Chinamwari chedu kazhinji tinoti isu vana vanouya nemabhuku kuchikoro, vauya nemabhuku avo kuchikoro tinovapa manotsi. Manotsi aya anenge achitaura kuti mwana wega wega zvakauya kuchikoro ngaava anotanga atora manotsi ake oisa mubhuku rake. Kana achinge aisa mumabhuku ake ari kuita kuti asazokanganwe. Manotsi aripo anotaura kuti mwanasikana chekutanga anofanira kugara ari mwana akazvichengetedza pachinamwari chedu, asingabatwi mazamu ake, asingasvinyangwi magaro ake, asingabatani nemukomana pakufamba kana pakumbundikirana paya pakumhoresana nehagi. Chinamwari chedu hazvipo izvozvo nechikonzero chekuti panenge paita negative nepositive pakati pemukomana nemusikana. Saka pakangoita negative nepositive, mwanasikana akanga akura kubva zera pakusvika pa18 years anenge ropa rake raakunyanya kupisa, mukomana wakanga apfuurawo 18 years ropa rake raakunyanya kupisa. Saka vaviri ava vakambundikirana zvakureva kuti negative nepositive zvatotachana zvokuti mukomana anozopedzisira abata mwanasikana, e, zvekuwirirana sevanhu vanenge vachidanana. Ndo panozobva nhaurwa yekunzi aiwa akamitiswa nemwana wekwanhingi, kana kuti mwana wedu akutizira, kana kuti mwana wedu atiziswa. Tiri ipapo zvakare tinodzidzisa kuti vanasikana chekutanga kuseni seni mwana achimuka, musikana akanga asvika grade 3 tinomudzidzisa kuita weti. Ndo patinotangira. Weti yedu inoitwa sei? Mwana anomuka onodzidziswa kuchonjomara. Vanakadzi hatidzidzisi kuti vaite weti vakamira semombe kana sembudzi. Tinovadzidzisa kuchonjomara kuita kuti nyama dzavo dzisatatamuka, nyama dzavo dzirambe dzakabatana. Saka panguva yavanoita weti iya, unoona mumwe gumbo rake rakadhanjarurwa kusvika uko, rimwe rakasvika uko, izvo mumwe akakotama kunga mombe, mhepo ichipinda. Saka isusu hatikuridziri izvozvo. Tinokurudzira kuti vanasikana vadzisei kuchonjomara kubva pagrade 3 wachiita weti yavo. Zvakare tadaro taakuchivadzidzisa kuti isu kana maakukwanisa kuti maakutsvaira, mwana anotanga kutora mutsvairo wake mumba achitsvaira, kukwesha mazino, kugeza, kuwacha washeni yake, kuwacha masokisi ake, kupolisha bhutsu dzake dzekuchikoro. Zviri kuchina Mwari izvozvo. E, tabva ipapo mwana anenge achikura asvika pa18 years, taakutarisira kuti isusu mwana uyu atoone chipfuva, mwana akura. Tinotanga kutora isu vana ava tovaisa kuzvikoro zvevana vasiyana nemagrade 3. Zvevana vaakuenda kunoroorwa, zvevana vatarisirana nekupinda mudzimba dzavo nekunogarisana nevabereki vavasina kukura vainavo. Saka kazhinji kacho tinotora vanasikana ava totora mazai edu toenda navo kurwizi, ndopatinotangira ipapo kana mwana asvika 18 years kuchina Mwari. Taenda navo kurwizi takunotora mazai ehuku sheche, huku dziya dzinonzi sheche dziri kutanga kukandira. Taakutanga kunoera mazai aya tichiona kuti vasikana vakakwana ndevapi, vasikana vasina kukwana ndevapi. Vasikana vanenge vakasvika mazai aka rikangoerwa chete rikati kobo mumwena imomo, zvatoreva kuti kuera hapasisina. Musikana anenge asiri musikana, anenge atobviswa umhandara, anenge akatoziva varume kudhara asi achigara nababa namai vake. Zvakare izvozvo zvokuti mwana anokwanisa kunogara nevanakomana kunze uko achidzoka pamba, zvinhu zvinorwadza vabereki nokuti vanorwadziwa nemusana. Kunonzi kutyora musana yababa namai. Vanongoona vakurwadziwa nemisana zvavasinganzwisise kuti zvabva nekupi, asi kune vanoziva vanoziva kuti pavana vedu ava pana ashereketa, pana akura kabisira ari kutibiridzira. Mwanasikana tinotora makusheni. Kusheni iroro ndoraanotsamhirira nemagaro ake, ovhura makumbo ake zvaanoda zvakasungunuka. Makumbo ake iye anenge akarara nemanhede, arara nemanhede, makumbo ake ochonjomara. Achonjomara kudaro kunga munhu ari mulabor zviya. Ehe, zai riya toritesta, taakutotesta buri riya kuti tione kuti buri ndere musikana here kana kuti ndere mvana. Zvinoitwa nanani izvozvo? Machembere? Zvinoitwa nesu, zvinoitwa nemachembere. Mai havagoni kukwana ipapo, havagoni kukwana ipapo. Tete havagoni kukwana ipapo. Zvinoitwa nanambuya, machembere, nekuti machembere anenge achiwirirana nevazukuru. Hazviitwi nemunhu asiri kuwirirana nevana ava. Zvakare mai havagoni kukwana ipapo, tete havagoni kukwana futi ipapo, wane pavo pavanozopinda. Saka mazai achinge apinda mumwena, taakutoziva kuti tiye tichivaisa kurutivi kwavo. Hativaudzi kuti mafoira panguva iyoyo, tinozongovatora vega seuniform wakadaro, tovaudza kuti maona mazai mapindiro aita aya, zvareva kuti hamusisiri vasikana, saka da kuti mutitsanangurire chokwadi zvakafamba sei. Vanotsanangura kuti chokwadi ndakazobatwa nemukomana wangu, akazondimanikidza, ndikaona kuti zvekutizira handidi, saka ndokusara kwandakaita ndakadaro. Ipapo ndopatinozobva kushandisa mushonga unonzi chimhandara. Iye aane shungu dzekuti anofanira kunge achidzoka pausikana, tomupa chimhandara ichocho kuti adzoke pausikana. Adzoka pausikana, haachada futi kusangana nemukomana anomunyengedza semanyengedzerwo akaitwa pekutanga. Akuziva nzira yekuti kana mukomana asvika pakadai anogona kundibata, ndikadzokera futi kuya zvinobva zvanetsa, nekuti tinobva tavaudza kuti kana uchinge wazongoshandisa chimhandara ichi ukazodzokorodza futi zvawaita izvi, isu kunoko hatichakupa mushonga. Zai rinotopinda? Zai rinotopinda kuwira mukati. Muchiripfekera zvakanaka? Zvakanaka naka, zvakanaka naka chaizvo, rinotopinda mukati. Haarwadziwi? Haarwadziwe, nekuti chinoitika ndechekuti iye semunhu atojaira kurara nemukomana, zai riya riya rinonounza mafeelings, rinonomunyerekedza zvokuunza mafeelings. Saka zai rinotongopinda richisvedza risina kana dambudziko riri kuribata. Ehe, rotopinda, rinotobuda futi zvakare panguva ino, kuti tinotozomuti aite pressure, anongoita kapressure, breathe in, breathe out, kungofemera mukati ofemera kunze, rinobuda. Zvinoitika ndezvekuti paivo vana iva vanenge vatanga kusangana nevanhu vechirume vaine 11 years, kuzosvika ku18 years anenge atoo mukadzi mukuru, angofanana nemunhu azvara mwana. Zvinooneka nenyama dzake. Nyama dzemwanasikana panhengo yake yesikarudzi inoonekwa nekudhamba, inenge yadhamba. Saka kana ichinge yadhamba, zvinotongotaura zvega kuti mwana uyu akuziva varume. Nyama idzodziya dzenhengo yesikarudzi dzinodhamba, saka kana dzichinge dzadhamba, wakutongoona wega kuti aiwa, mwana uyu asiri musikana. Nhengo yesikarudzi ikaiswa apa isina kana kutomboziva mukomana, inenge yakasvika, yakabatana, ichiratidza kuumbika, yakasimba. Iyi inenge yadhamba iyi inotooneka yega. No, mwana uyu hatidi kuti aunganirwe kazhinji kacho. Seni saticha ndakazvimiririra, ndee nditori ini mbuya Mavhu ndakazvimirira pamwana. Yetiri vangani? Tiri vaviri, nekuti tinenge tabva dzidziso yedu inenge yabvira kure kuchikoro, kusvikira pakuti vamwe vana vanozoramba kutaura chokwadi kuti tiri muchikoro imomo, ii ndichiri musikana. Ndozvavanenge vachidayira vese, wasikana mirai uku, vanenge vachienda uku vari vasikana, nekuti vanenge vachiziva kuti munhu anonzi musikana munhu asati azvara. Saka ivo vanotoenda kusaidhi revasikana, asi tinozoona kuti breast yemwanasikana zvakare, tisati tavatesta, breast yemwanasikana, mazamu ake haafanira kunge achibatana, panofanira kunge paine gwanza apa. Ndo inonzi nzira yekwambuya. Ndoenda kwambuya, ndo munzira macho umu. Saka munzira imomo umu unotoona kuti iri zamu rinofanira riri kwaro, raumbwa riri kwaro, iri rakaumbwa riri kwaro. Unozoona asangana, nzira yayavharwa. Tovhunza kuti ko nzira yambuya yakavharwa nani? Chipfuva chatsamirwa, chaunyana, zvabva kupi? Mazama apwa aya, apwirei iwe usati wayamwisa? Zamu ratsikitsira, raonei? Nekuti remusikana rofanira kugara rakamira. Saka kuchina Mwari tinotozvitarisa izvo kuti nyatso remusikana rinofanira kutunga hembe kana akapfeka, harifanira kunge rakatsikitsira. Zamu rake rinofanira kunge richiumbika, bhora remukati richiti rikabatwa rinotaurira rega kuti ndichakasvika, ndichakazara. Nzira iyoyi ikangoera yabatana kudai, hazvinei kuti une mazamu mahombe, hazvinei kuti une mazamu madiki, nzira iyoyi ikangosangana chete, aiwa, totoziva kuti mwana akasvika kwambuya, haasisiri munzira. Tsika iyi yakarasika pakuti vana mai vaakunyara vana vavo vasikana kuvataurira zvavaiudzwa nana mbuya vavo, nana tete vavo wachiri kurarama, wachiri vasikanawo. Saka vana mai vaakunyara vana vavo vasikana kuvatsanangurira nezvazvo, vaakunyara. Maizve vaakutya kuti vaudze sahwira, muvakidzani wavo, kuti mwana wangu, ndidzidzisireiwo mwana wangu kuti azive, nekuti mwana wangu abva zera. Vaakunyara. Vamwe havatonyari, vamwe vanenge vaine pride chaiyo chaiyo yekuti mwana wangu haangadzidziswe namai vekwanhingi. Saka pride iyoyo inoita kuti mwana akure asina chaanoziva kunosvika mukunoroorwa, mwana akarasika. Nekuti nhaurwa, tiri panhaurwa yechinamwari iyoyi zvakare, tiri panhaurwa yekuti mwanasikana akura, panguva yaari kunoita weti yake kuseni seni ikoko ari grade 3, ndo nguva yaanotanga kudhonza nzeve dzake. Ega? Ega. Anenge audziwa nani? Anenge audziwa kana mbuya, mbuya kambuya mavhu vanenge vatodzidzisa vana vauya kuchikoro vaya. Asi mudzimba imomo vana ngavatofanira kutodzidziswa zvakare, nekuti mwana paari kunoitira weti manje muno mumaguta, vana vakunoitira weti muzvimbuzi. Isusu toti mwana aita weti yake apedza ari muchimbuzi imomo, ngaachonjomari. Nyama dziri murutivi menzeve hadzibatwi. Idzo nzeve dzacho dzinotokupa saini yekuti ndo pandiri kutangira apa, ndichigumira apa. Nyange ukangova uri mwanasikana chete, saini iyoyo inotenge ichitoripo. Saka mwana anotodzidzwa kuti unodhonza uchidai, uchidhonza uchidai, uchidhonza uchidai, uchidhonza uchidai kuti zvikure. Anokubvunza kuti zvinorevei. Ndandada kubvunza izvozvo. Anokubvunza kuti zvinorevei uye zvinobatsirei, zvine zvazvinoshanda here. Unomutaura kuti izvi, nzeve idzi ndo chokwadi madhikauzi achange achitamba nemurume wako kana wazoroorwa. Zvinokukoshera waroorwa, wamumba mako, nekuti ukashaya nzeve rukava ruware, unoroorwa uchirambwa. Tabva isusu pazai pamusikana, kuti wazviona kuti zai iri rawira, iwa usisiri musikana. Iye ega anotobatwa nestress, anototanga kutonyara, nekuti zvinhu zvinotomubvisa pakufara nevamwe, zvinomubvisa pakufara nevamwe, nekuti anenge akuzviona kuti mukudzidziswa kwaari kuitwa kuti china Mwari chakakosherei, uye kusava musikana wozonoroorwa nemunhu ari mukomana akasvika zvinokosha zvipi, zvinokudzikisira kusvika papi. Mumwe wako haakutrust. Saka tinotovadzisa kuti iwe ukange ukazoroorwa nemukomana, anozviziva kuti hausi musikana, nekuti zai iri riri kureva kuti tsinga 1, tsinga 2, tsinga 3 dzakadamburwa. Nekuti vanakadzi kana tiri vasikana, kune tsinga nhatu dzinoverengwa dzinofanira kudambuka, ndo dzinozoti kana mwanasikana achinge aroorwa zviya zvakanaka, akumbirwa, atumirwa, vana atete ndo vanoperekedza, vanofara kuperekedza. Vafara kuperekedza, vana atete vanonowaridza mubhedha wavo mumba mavo, vowaridza masheets ewhite. Vowaridza masheets ewhite iwayo, maakunzi ndo imba yenyu iyi. Mapuhwa imba yenyu iyoyo, vana atete vanenge varipo ndo vachafuma vachiwarura pamubhedha ipapo, vachida kuona kuti ichokwadi here kuti takazara kana kuti hatina. Saka vana atete vakanoona paine ropa, aiwa, vanopembera nekupururudza, vaakuda kupuwa mari yekusvika kwavo chete. Vopuwa mari. Vapuwa mari kudaro, vakuziva kuti aiwa, nechimanda taakuchiwana pano. Mombe yechimanda yaakutobviswa ipapo kuburikidza nekuti mune watora mwana wevanhu akazara. Kana asina kudhonza pakunosvika pakunoroorwa. Kana asina kudhonza. Kunyanya vekuchechi ava vanoenda kuchechi, kunogona kunyepera kuenda kuchechi. E, ndizvozvo. E, kunogona kutoti aisisu tindikata. E, kutaura chokwadi ka, e, handidi kunyeperai, tsika dzedu dzechivanhu panhaurwa dzepabonde hadzinei nechechi. Kana mufundisi chaiye anokurambira izvozvo, kana pasita chaivo vanokurambira izvozvo, vanokurambira izvozvo, nekuti kana tasvika panhaurwa dzemubedroom, mubedroom ka, aiwa, hamusi muchechi ka, maamubedroom muri kudiwa mai vakasvika vakazara, vari kuziva zvavari kuita, vakarongeka maringe nebedroom ravo. E, chokwadi chinoitika ndechekuti vakadzi vazhinji vari kutonhora. Kutonhora zvinoreva kuti miri wako unenge uchitonhora unga firiji, kureva kuti miri wako hauna kana gwenzi riri kudyiwa ipapo rekuti ukwanise kupisa miri wako semunhukadzi. Munhukadzi haafaniri kutonhora miri wake, munhukadzi anofanira kudziya, zvokuti baba vachibva uko vachitonhorwa wanotarisira kudziiswa newe. Wosvika oiwe utori firiji kupfuura iwo zvavari kutotonhora vachiita. Murume haazokubati, murume anotanga kukusema, anenge achikuti, "Swedera uko, uri kutonhora, isa makumbo ako uko, uri kutonhora." Saka vana mai vanofanira kudziya miri yavo. Pane mushonga ino, kune inonzi zvanamina, unodyiwa, kune unonzi mupfakanya, unodyiwa, kune inonzi shuga shuga, inodyiwa. Mishonga iyoyi ikadyiwa zvechokwa yakatowandisa, yakawandisa. Mwe ndeyekutongopfeka, mwe ndeyekutongoita kuzora, kuzora chaiko kunhengo. Kuno ukangozora kunhengo ikoko zvatopera, miri wese wakutodziya. Iya, ndandichasvikako zvangu, asi chokwadi zvazvinoita ndezvekuti kubva makare kare makwenzi aya anongozikanwa achishanda kusvikira pari nhasi. Zvekenza zviri kutaurwa izvi, e, zvinobata, ndofunga zvaakuenderana nemadzinza zvakare, chaachirungu chaakuwandisa kuvanhu. Asi handifungi kuti mishonga yekudya kwanamai kuti vapise miri wasatonhora, kana kuti vave netaste, vave netaste, wasawande mvura, zvingakonzeresa kenza. Hapana, nekuti zvakabva kare. Unotoona mukadzi akashata zvokushata zviya, akarohwa nemurume akanaka zvinoera. Chikonzero, mukadzi iye anenge akarongeka, kushata pamesaiwa, asi vakarongeka mai ivavo. Saka vanei vakanaka ava, chokwadi vasikana vakanaka vari kuramba kuroorwa nekuti vari kuzviti ivo vakanaka. Saka mukunaka kwave ikoko kuri kuita kuti vangopa mbiri yekunokurura mabhurukwa chete kuvarume, wachishandiswa vasiri kuroorwa. Saka vanopedzisira vazoona kuti munhu anga wanga vachitamba naye shamwari neshamwari vakutorerana murume, nekuti shamwari yacho inozoona kuti mai ava varoda zvekufara, oenda nerweseri kumurume, wonzwa kuti shamwari yako haisida kuroorwa, shamwari yangu iri kuda zvekutamba newe, saka ini ndoda zvekuroorwa. Unopedzisira ona shamwari yako ndiyo yatorwa nemurume weyo, nemukomana wako ndiye atoroorwa. Saka kana achinge adzidziswa china Mwari, zvaakureva kuti iye akutonoitira china Mwari mukomana wako, iwe wanga usina china Mwari apa, uri kutengesa chiso chako chakangonaka chete nekukurura bhurugwe rako. Saka izvozvo hazvishandi manje. Zvinei zvabvira pakuti mai wanenge vaine nzeve dzavo dzakazara, mai vanenge vasina mvura, kubuda mvura nekupisa miiri. Ukadziya miiri wako, murume anokurumidza kuuya, murume anokurumidza kunakirwa newe. Saka miri wako kana uchitonhora, murume haauyi. Ya, chinoitika ipapo ndechekuti iwe ukange wangoona kuti murume wako ari kuda zvebonde, chinotanga iromance ka, kuwirirana kwevaviri. Romance yenyu yatanga, wakutoziva kuti murume wangu ari kuda bonde. Zvaari kuda bonde izvi, wakutofanira kuziva kuti chikapa ndo chinodiwa pabonde. Panoshanda chinonzi chikapa. Zvikapa izvi zviripo nenzira yakasiyana siyana. Kana tiri pachikoro chedu, zvinowanikwa pamhando 7 zvikapa izvi, dzakasiyana siyana, nekuti dzinoitwa nemativi ese, whether uri pamubhedha, uri mukicheni, uri pacheya, uri patebho, uri mota, uri pasiti remota, zvese zvinongoita. Kana pasi chaipo, panze panevhu apa, e, chinorira.